Masquera say More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Masquera Zimbabwe takigirai nyaya irupisa nyaya runetsa nyaya yabuda from ZANU-PF nyaya ya nyoka ya mabhunu navageza hanzi vari kutumwa naSylvia Kasukuwere. Hanzi waKasukuwere is trying by all means to destabilize bato reZANU-PF. Vanhu vashungurudza ZANU-PF yatendera musoro yateedzwa musoro ndofunga takaona vageza vakaronga the 31 March protest iyo yakawanikwa vanhu vachita stay away pana akaenda kubasa. Now maZANU-PF members vabuda chitara iwo achiti Sylvia Kasukuwere is behind nyoka yemabhunu pabuda pachinongedzerwa mhosva kuna nyoka yemabhunu chinzi vanga vari muYouth League nguva yaPresident Robert Mugabe. Hanzi so pakachinja regime vakarwadziwa nenyaya yekuti havachadye pamwe chete nevageza. Hanzi vakaradzwa kuti havachadye, so now vakutry by all means kuda kudestabilize musangano weZANU-PF. Tisingati kuwesta nguva yenyu. There is an audio yatakuigirai pachitaurwa pamusoro penhau iyoyi. Toda kuti mungonzwa mwamadza zvamuri kufunga mucomment section. Maswera sei Zimbabwe. Regai nditaure pamusoro peissue yandandichambo-tsanangura nezvayo pamusoro pemukomana anonzi nyoka yemabhunu kuti inyoka yemabhunu yeiko, inodiko, ndeyani, yakamira sei, uye ndiani kwanombonzi nyoka yemabhunu. Zvaanotaura zviya anozviwanepi, anombonyanya kuita nezvei. That's what I want to unpack. Now, mukomana uyu anonzi nyoka yemabhunu zita rake anonzi Jeremiah Masiwa. Aimbova nhengo yemusangano weZANU-PF kuYouth League mumakore adarika, vakazobuda pasure pokuuya kwehurumende yechipiri kana kuti Second Republic zvichitevera dzimwe mhosva dzavanga vaitawo munyika ivo vaMasiwa, zvakaita kuti vabude munyika, dzinosanganisira kubira vanhu mari vachinyepa kuti vachavapa matipa truck maviri ava vasina kuzokwanisa kupa kuvaridzi vemari. Saka izvozvo zvakaita kuti vabude munyika, uye nyaya dzemombe stock theft pabhucha ravo ravairana nomumwe wechipiri umwe akazoshayika, uyo akatozoshayika vatobuda muZimbabwe vava kuSouth Africa. Vakaonekwa vane nyaya dzestock theft idzo dzakavavhiringa kwazvo. Saka mudzimai wavo uyu havana kutozogona kumuviga, akatozongoshayika vakatadzawo kumuviga. Now, mukomana uyu anonzi nyoka yemabhunu uyu itsotsi, munhu anongozamawo kutsvaka kurarama, sezvo wani basa kuti riwanikwe haana kufunda, haana basa raakadzidzira. Chechipiri, haana mubato wamaoko waakadzidza, saka chinogonekwa hapana. Ndiye mukomana anonzi nyoka yemabhunu. Mumwe wobvunza kuti alright, izvozvo tazvihwa, ko zvaari kuita izvi achitaura pamusoro pemusangano weZANU-PF, simba racho ari kuwana kupi, kana kuti vanomutsigira ndivanani? Munhu anotsigira project yanyoka yemabhunu kana kuti muridzi weproject iyoyo anonzi Sylvia Kasukuwere. Aimbova political commissar kumusangano weZANU-PF, ari minister zvakare, uyo anova vamwe vakabuda muhurumende paRestore Legacy ya2017. Ndiye muridzi wabhoki anonzi nyoka yemabhunu. Saka nyoka yemabhunu zvose zvaanenge achiita anotozviita apuwa instruction naSylvia Kasukuwere. Ko Sylvia Kasukuwere mumwe unozobvunza kuti nai Comrade Jacobs, ko Sylvia Kasukuwere nanyoka yemabhunu zvavasingagari muno muZimbabwe, ko zvavanotaura zvemuno muZimbabwe zvavanenge vachiita sekuti vanoruzivo vanozviwanepi? Tine mukomana anonzi Shadrack Mashaya Mombe, uyo akambodzingwa kumusangano akazodzoka munguva shoma yadarika akazodzingwa futi. Ndiye point person waKasukuwere nanyoka yemabhunu. Naiyewo anotori nechallenge yakanyanya nanyoka yemabhunu, nokuti dambudziko riri pakunyora nokuverenga apa zvinomunetsa nyoka yemabhunu. Saka Mashaya Mombe anotopedzisira achiisa maaudios okuudza nyoka yemabhunu yaanenge achiti ndo credible information, though information
yaanomupa ichinge iri yokunyepa kana misleading information. Saka nyoka yamabhunu anenge achiwana izvo mazuva ose kubva kumukomana wevatare vanonzi Shadrack Mashayamombe. Vakawirirana vakomana ava kuti no, ngatigadzire chinhu chokutsoropodza hurumende, chokutsoropodza utungamiriri hwenyika, chokutsoropodza vanhu vose vanotsigira musangano weZANU-PF nehurumende zvakadzama, kunyangwe vemabhizimusi, vana muzvibhizimusi vakuru. Saka muri kuona vachinyanya kuda kubata nyaya dzavanoziva kuti kana tikadzitaura dzinodrowa attention yenyika, saka vanoda kubata atinoti national figures. Ndo zvavakawirirana. Saka vachabata vana bhizimusi vakuru vose vanoziva kuti vanoteerera kana kuti vanoremekedza hurumende kana kuti vanotsigira hurumende yeZANU-PF. Saka muchavha vachitaura zvokuti matenda mamwe azodii, izvi zvazodai, vana nhingi vazodai. Izvozvo zvakaitiwa kuti vanhu vose veZimbabwe vashayiwe chivimbo nehurumende yavo. Saka vagara pasi vakomana vaya vakati no, smear campaign inofanira kuenderera mberi. Ndobva vawirirana kuti tinoda kuita demonstration, mass demonstration. We must incite chaos munyika. Ndobva vagadzira chinhu chavo cha31 chiya chisina kuzobuda chiya. Vagadzira chinhu chavo chiya ichi. Tyson akati aiwa hazvinetsi, ndo kubata the corporate world. Ariko kuSouth Africa ikoko ndokupa vanhu account yaishandiswa kuisa mari. Vakomana vanonzi nyoka yamabhunu naTyson vakagadzira inokwana kuti ayo 30 million rands tisati tasvika musi wa31, inova mari yakatora vakaisa mhomwe dzavo vari vaviri. Izvo zvakazokonzeresa kuti zvose zvemabhazi avaitaura kuti tichazodii hazvina kuzogona kuitika nokuda kuti vanga varova mari inokwana kuita iyo 30 million rands. Saka yanga yavabata murefu bata mupfupi kuSouth Africa ikoko. Maorganizers, mafunders, zvinopanga pava nehondo. Kasukuwere can't get. Nyoka yamabhunu can't get. Mumwe wozondibvunza kuti ko vane ukama hwei naGeza. Gezawo wapinda achifunga kuti pamwe kuda ndikafamba nevakomana tinogona kuita zvinhu zvikafamba. Oyo wabatana navakomana vaya vatanga kureverana nhema vachidero. Apa Geza haasi kutoziva kutoti mari yatodini kare, yatorohwa. Geza unoti aiwa ini ndine malinks muhurumende zvakanyanya nokuti ndichirimo muZANU-PF izvozvi uye tinotsigirwa namasoja, achireva nhema. Ndosaka makaona akabuda akapfeka replica uniform yecamouflage yedu yechiuto. Kwaiva kuda kuedza kuti pave neresemblance yeOperation Restore Legacy yakaitika muna November 2017 nezvavaida kuita musi wa31. Vaona kuti chinhu ichocho hachina kubuda. Nyoka yamabhunu kuchivhunza kuti alright naye vaGeza, saka tochidii? Remember nyoka yamabhunu kaafungika, zvinhu zvake zvose anokuita zvekuudzigwa. Ndobva hanzi aiwa, udza vanhu kuti tichaita impeachment. Apa iye nyoka yamabhunu wacho hatozivi kuti impeachment chii kana kuti inoitwa sei kana kuti inofamba sei. Apa ari kutaura pamusoro peimpeachment, vazodzidza kuti aiwa impeachment iya haiitiki uye haigoneki. Kuti mudhara Geza achiudza vana Kasukuwere and team kuti chinhu chedu chatinoda kuita paground hachibudi. Zvikanzi aiwa toita impeachment. Mumwe wondibvunza kuti kosaka sei chinhu chiya chisina kubuda cha31. Vanhu vanoda runyararo. Havadi zvisina basa rese uye vano hurumende yavo. Saka havana kuda kuteerera manyepo kana kuti kukanganisa kushanda kwavo nematsotsa. Umwe wobvunza kuti kosaka political infrastructure yavaifunga kuti vanoshandisa ingava ipi yaifunga kuti vanogona kuti vavharise nyika sokutaura kwavaiita. Kasukuwere nanyoka yamabhunu vaifunga kuti vakabata zvinhu zvinoita sokuti zvakaafekta mamwe yatinga disgruntlement political landscape. Tikabata vakadzingwa naShavangu vakarikolewa nokuda kwehondo dzekuTriple C idzo.
tikabata mamwe maG40, tikabata vekoChamisa vacho, kuda zvinhu zvogona kufamba. Chakazopedza vakomana vasimba ndechekuti Chamisa wakati ina handimo muchinhu. Chakazopedza simba ndechekuti maopposition party leaders akawanda muno munyika akaramba chinhu ichocho. Vakadero sevanhu vanga vasina any political infrastructure, ndokumira vakadero. Chinhu chiye ndobva chadhakwa chomusi wa31. Chokuita hapasina. Mukomana wandiri kutaura nezvake anonzi Nyoka yeMabhunu, vachigadzira chinhu chemusi wa31, akabatana nemumwe musikana anonzi Chimama anova shamwari yaKilazivhu. Toda kuita press conference tiri kuSouth Africa, toda kunobvisa ZANU-PF, toda kunobvisa Mnangagwa, toda kunodii, vachitaurirana paya. Vagara pasi paya uyu ndobva ati ini ndiri kuCape Town, achireva nhema Nyoka yeMabhunu, utsotsi hwatotanga. Izvo iye anogara muPretoria, zvikanzi nditumire mari yetiketi. Chimama akatumira Nyoka yeMabhunu mari inokwana yekuti 6,000 rands. Chikomana ndobva changobva zvacho pachogara kuPretoria, ndobva chaenda paOR Tambo. Zvikanzi chiuyai munditore, vanhu ndokuinda ndokundoita sevari kugamuchira munhu. 6,000 rands yatoiswa mumwe, ndo mararamiro ake ka Nyoka yeMabhunu yengotora mari dzevanhu. Chimama ndokuzodiscover kuti ndabigwa netsotsi, ndobva afumura. Nyoka yeMabhunu aona ndafumugwa, ndobva amanya pamhepo, zvikanzi Chimama museyaiwo, ndakatumigwa museyaiwo, ndikazoita sei, nyambisirwa kwete. Chimama aitofungawo kuti ndawanawo munhu anondibetsera muchinhu chaanga agarawo achida. Izvo ndokuzoona kuti arohwa mari 6,000 rands. Ndo pakabva beef ara Jeremiah Masiyiwa kana kuti Nyoka yeMabhunu naChimama. Saka Nyoka yeMabhunu haasi munhu wokuti munganyanya zvenyu kutoteerera nekuda kwekuti izvozvo mukamutarisa chiri kuita kuti anyarare. Hani munoziva zvoita speaker kana system yakanyarara haigoni kutaura. Haasati achiziva manje semunhu asingashandisi pfungwa, haachizivi manje kuti ochitaura kuti kudii. Anotomirira kana achinge audzwa nana Kasukuwere kana nevamwe vose vanotsvaga kuvhiringa mafambiro enyika kuti zvinofamba sei. Ndo pamunozomunzwa otanga kuwawata zvaanenge achitaura. Saka zvaizvezvi vakomana vari kumborova zvavo 30 million iyaiya, asi chokwadi chiripo, havana mauto anovatsigira kunyepa, havana any military personnel iripo yavanofamba nayo kunyepa. Vanenge vachingoitirawo kuti zvityise kamaComrades. Ukanzwa kuti mauto mubva mataiwa, saka zvinhu zvogona kuita. Saka zvizivei kuti hakuna any military backing yavanayo, vanongova vanhu vari kungoumana zvavo vachingokungurukawo vari kuSouth Africa ikoko kunana Kasukuwere, vari kutoshayiwawo kuti vodzoka kumusha sei. Mudhara wogezawo wakangonohakirawo muchinhu chaasingazivi, ongotaurawo zina nebasa rese, vachifamba vakadero. So that's the team. Ndiye anonzi Nyoka yeMabhunu kana kuti Jeremiah Masiyiwa, uyu anozikamwa nezita rekuti Nyoka yeMabhunu paTwitter. So thank you very much nekuteerera. Tikawana any other information pertaining to this guy, tinenge tichingokupakurirai vana veZimbabwe. Tinongoramba tichikurudzira, ngatikurudzirei engagement irrespective of our political parties. Tibatane sevana veZimbabwe, tivake nyika inovakwa nevene vayo chokwadi. Ngatiisei misoro yedu pamwe chete, anobvawo kuna anobvawo, kuti tikabatana sevana veZimbabwe nyika yedu inofamba zvakanaka, tigere murunyararo. I sign out. Thank you.